Kiko. Aiwa. Andina kwenda idini. Andina kwenda. Saka ndikasema. Ndikamusia ndinaenda kupi? Saka pamwe. Kwa hiyo hata unapokwenda. Saka unaona kuteseka. Ranzi ndigare pa. Juan. Ranzi ndigare pa. Ranzi ndigare pa. Uchigare yuko pa. Nenda kanza ite mukati wako. Ko. Andako kuleta idini. Kuwitira mkazi yune makaye. Hanzi ndiye mkazi wangu. Ukaba kupi wewe? Ndakanzi ndigare pari pa. Uchipa kupi kwa wewe? Manje munati tiende kupiko. Kwa wakabva? Andina kwenda. Kwa wakabva? Aende kuna watenzi wake. Na atenzi wako kwa wakabva ikoko dzokera ikoko. Wakafa. Wakafa ndakwenda. Akafa? Ndio kumboka hiyo. Kwa wakati kwa hakuna hiyo. Haleluya. Jambo ndakaupuwa na baba matana. Amen. Ndikatosarudza kusiya zvese kuti ndingaye mashaka. Unozwa munhu aindanza munozotipadzana ngumo na munozotiona ukaona ndakuyeresa ndakuti chene ndadzoka. Amen. Ukatedzera chete. Amen. Ndakuyeresa kuti chenda. Ndatoita zvatinoona baba. Amen. Haleluya. Amen. Saka chandinacho inini kuri kuisa mweya ari kuramba kuti muende kumabasa. Amen. Kuti mugare mudzimba. Amen. Kuti mubate ndo mweya ndakati mukurwisana. Amen. Yoba masangana na baba tenda. Amen. Tenzi mai koro pa chitsuwa. Ai baba mai gorondi. Baba mai gorondi. Baba mai gorondi. Baba mai gorondi. Vamos!
Notice wana baba.